seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. We now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Okampurwa kana kuti Sokostina, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambirei chirongwa chatinoona nacho zuva nezuva tichitaura nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzatinge takaitawo kumatare, nyaya dzatinge takaendawo kumachifi, nyaya dzatinge takaitawo mumaprisons matinofamba imomo, tichiuya nadzo pano kuitira kuti imimi nesu tione kuti ndezvipi zvatinge tadzidza kuburikidza nenyaya dzatinge takaita, uyezve hatingoiti nyaya dzedu chete pano pa Sly Media, tinoitawo kuti nenyaya dzinenge dzichitrendawo pa social media TV. Ndofunga nhasi nyaya ndinayo, tine nyaya iri kutrenda pa social media, nyaya yemwanasikana anonzi Mavis Mada, uyo wekuhwedza mwana akarohwa zvakaipisisa. Nyaya iyoyo iri kutrenda, iri kutaurwa. Ndofunga nhasi ndichiuya kubasa ndasangana nepanga pachitaurwa nyaya iyi, ndaona kuti vanhu vari kubatikana kuti chokwadi zvakatoitika, nyaya iyo yakatoitika muno mukugara medu matiri kuita kuti vanosvika pakurova mwana mudiki akadaro. Nyaya yacho tichingopo kukudzai kuti pano pa Sly Media timu yedu yekutaura kunoku yatosimuka kuenda kuhwedza kunonyatsofambira nyaya yacho vasvika paground kuti vanzwe kuti chii chakanyatsoitika. Asi nhasi tichamboparura muzvidiki muzvidimbu nokuda kwevidhio iyoyi, then mangwana nyaya yacho vakomana vaenda vana Simba naDaniel vaenda ikoko kuhwedza vanenge vazotiunzira nyaya mangwana tozonyatsokuparura kuti chii chakaita kuti mwana azorohwa marohero. Asi nhasi tichambotaura kuti akomana vanga vachinyatsozvifambisa sei, ndo nyaya tinayo nhasi pano. Kwoita futi nyaya iyo yandakanoitawo kwamutoko yemukomana wechidiki ane 18 years anonzi Edition Nyamiti, akaba GD6 yasekuru vake mushure mekunge anyengetedzwa nokunyengererwa nevanhu pasocial media. Ndo nyaya ndinayo nhasi, asi handisi kufamba ndega, vadiwa vatariri pano pa Sly Media TV ndina Shorai yetinomuti soja rinosvika kure, ndekuti Shorai anomiririra nyaya dzake. Ndewa ndinayo musi wanhasi. Shorai, sangana nevanhu. Thank you so much, Pelagia. Kufara kuchaizvo kusangana pano after such a long time. Muri kuzwa mavoice akasheshera, tanga tine flu tisiri kukwanisa kana kutaura kana kuita se, but we just thank God kuti nhasi tiri pano tiri kutaura nemi. Uyai muungane mutudze zvamuri kufunga nema advice amungakwanise kuti pamusoro penyaya dzatinenge tinadzo. Thank you. Alright, usati waita kakusvika zvako Shorai, tine winter promotion yatina winter video promotion yatiri kugara tichitaura zuva nezuva. Saka ndiyatoda kuti umbotaurawo nevadiwa vatariri vedu, pane vachangotanga kutibata muzuva ranhasi. Yes, that's correct, that's right. Tine winter video promotion yatiri kuita panapa, tiri kuti give us a 30-second video and you only pay $20. But the terms and conditions of it are that unotipa a minimum
of 5 videos, that is $100 tokuisira mavideos ako ese ari 5, but you choose kuti uda kuti replay wese video rako riiswe paprogram ipi ndionoza program yaunofarira. Kana uchida kuti iswe kumachief, it's okay, yopinda kumachief. Kana uda kuti iswe pano patinenge tichidzifambira, yoiswa panapa unachidzifambira. But tikuti uyai manyai winter promotion isati yapera. If you think kuti uda advertise video rako nesu, contact these numbers andiri kudedzera izvezvi. Unobata anonzi Silvester pa 0773 761 800 or Rachel pa 0773 599 287. I'll call out the number again kuti munyatsodzibata. Pana Silvester 0773 761 800 or Rachel pa 0773 599 287. Over to you, Pelagia. All right. Thank you so much, Shorai. Just a disclaimer. I think Murkun's what my voice said a little bit shaky, and there are Shorai kuto struggle out but kuti takaita chivimbiso chekuti change chikuigirai program every day tatobuda nekutakabatwa nemaflus ndofunga makaona mamwe mazuva atakatadza kuya nechirongwa nechekuti tanga takaitawo flu, but now tavanani zvedu saka muchitiregerera kana mavoice akaita adzika pasi kana kuti tikaita sekuti tatikosorei flu yacho iri kurwadza Shorai. Kune vasati vabatwa ndaiwo mukana wokuti muwane kunobayiwawo zveshwa nekuti flu ikakubata haupone. Tichidzokawo muchirongwa chedu chanhasi, rega chekutanga nditange nekukwazisa vari kutiona pano comment section. Wow, I'm liking it. Vanhu vari kuda kunzwa nyaya iyi zveshwa bozi inyaya Shorai, inyaya inobata iwe uri munhu wechikadzi nokubereka ura chaiwo uchiona mwana achirwa kudaro. Saka rega nditange nekumhoresa vatangokuya kuti bata mucomment section. Rachel Tizvidza wakadizva kwanzi kumorning Sly Media production team. Paida Moyo morning Sly Media, Ana Marau morning, Lois Chirendo dzifambirei shua zveshua. Ndatara ndikati timu yedu Daniel na Simbarashe vatori muroad kuenda kuwedza. Saka mangwana tinenge tanyatsoni nyaya yacho yakanyatsozara kuti chakaita kuti mwana arowe marowerwe iwaya. Manyoni mwana wachihera morning, Maikuda Kwashe morning, Ropafadzo morning, Benadette Vuluka morning, D Ruth Mupfugami morning, Caroline Gombedza morning guys, Taru Ziminyaodza morning guys, Candice Ken morning, Guts Reginald Dylan connected, we say Dylan Glamour Vamaji. Good morning, Alex Dururu, morning beautiful ladies, Narobasa tinokutenda Rodney Fembeni, Guts Regional Dylan, Dawiawo, tinokugamchira, Shidzai Chigombe, morning, Faith Mufacha. Morning Ellen Neganje Sakawenga morning Sly Media Tamirira Taterera Pasly apo Tapinda Asiza Dotsera Isabel Kembo morning Candice Candy morning ladies morning Urisei Rachel T ini ndakatotadza kuona video iyoyo to the end ndakabatikana zveshua inino. I also felt kuti ndiripedzise but nhasi tirakunzwa audio yamai Mavis madau anzani Shorai. Before we continue, Village, understand kubate vanhu wangochiverenga mucomment section ndichinzwa some familiar names ana Dilani ana ndikukanganwa vamwe vanotitira zvakanaka iwe. When they are always here. Yes, they're always here, and we're so happy kuti vanonge vachiona nesu and today, you know, and kuona live yedu vanhu vari kuda kunzwa nyaya saka regatisa waste time because they really want to hear kuti zvakambofamba sei sezvandatava ndikati nhasi tiri kumbodiscussa nezvayo. Mangwana ndenge ndiri pano ndinokuvimbisai kuti mangwana ndenge ndine nyaya yakanyatsozara asi nhasi ngatimbotaura kuti chii chinokonzeresa Shorai kuti vanhu vaite zvinhu zvakadai. So saka regai tinzwe audio from our team, technical team, itinzwisewo audio yamai vaMavis vachitaura kuti chakachambonyatsoitika vachiri ikoko kuwedza chii. Tinzwe audio yacho ndandakanganwa kuti hanzi audio iri kuplaywa neni kunoku. Ndachera ngoti technical team ka ngojera ngweza zvese ku technical team. We are excited. Some days still missing. And the way they are watching. Alright, like a play. Tinzwe.
Mwana akati anga ari kumba anogara nambuya vake kumusha. Saka ini ndinoshanda kuHarare. Saka musi weThursday vana vechikoro 3 havana kuenda kuchikoro. Vakabva vadzokera munzira. Ndobva varonga nevakadzi vakuru vairi. Vakadzi vakuru vairi vakachinjana varume. Uyu achirara nemurume uyu achirara nemurume uyu vachita chihure. Saka nyaya iyi yakabatwa. Saka uyu mwana wangu inini akabva aburitsa proof yekuti vanhu avaita sei vaidanana because akanga achizviona. Saka vakamva vagadzira nyaya ndomva vamutora kumba kwambuya vake vakati uya utore muriwo wokusima ndobva aenda. Saka vakamva vamupinza mumba kuma 11 dzemakuseni vakazomuburitsa kuma 3. Vairova vachitikana vakamurova akanga afenda wodira mvura. Vakamurova katatu vachidira mvura. Vakazomubvisa hembe vakamuburitsa mumba akadaro akafamba akauya kumba kwambuya vake vakamubatirana because anga asagone kufamba asagone kumira vakasikomuradzika panzira. Saka ini ndakazouyawo ndichiwana mwana asingagoni kufamba achitikana akumira odona. Gona kundibata ndanzwa chinzi hanzi izvoni Mr. Ponyati vanga vachitaura kuti nyaya yaitikira kupi. Tiudzeiwo kune vari kuziva kwaitikira nyaya yava. Kana paine vari pasocial media vanogona kuposta vachitaura kuti nyaya yaitikira kuhwedza kwamunyoro kwamupfuuri pamba patiraimo chingwena kuSt Clemens kuchikoro ndokwaitikira nyaya iyi. Kana kuti vanogona kundibata panhamba dzangu idzodzi vanonga vachida kufona vachida kunzwa zvizere. Okay, yatanga tichinzwa panapa vadiwa vatariri amai vaMavis Mada vari kutaura kuti zvakafamba sei. Saka panguva ino tinenge tichimboshanda neaudio iyoyi yatinayo nhasi takamirira vakomana vedu vepaSlyMedia TV vaenda kuhwedza kusvika nzvimbo yacho iyoyo kwakaitikira nyaya kuti zvakafamba sei. Shorai ndofunga patanzwa audio iyi tanzwa isusu kuti mwana chakaitika ndechekuti anenge akaziva tingati chiti chihure chaitika chekuti hanzi pane murume nemukadzi. Murume nemukadzi vairara vachichinjana, uyu achitora murume wemumwe achitora achirara naye, umwe achitora wemumwe achirara naye. Ndokubva mwana wayo ndofunga akanga azobuditsa umbowo nyaya yakutaurika iyi kuti zvakaitika. Ava ndokubva varonga iri kastrategy kawo kuti vamutore kuzi mwana anga achigara nagogo amai vanoshanda kuno kuHarare. Saka varonga kastrategy kekuti regai tiluwe mwana kuti timunyengetedze abude kumba. Ndobva vamuti uyu autore masidzi here kuti wekudyara mugadheni. Ndokutora mwana anzi vakamuvharira kubva na11 handi vachimurova kusvika vazomudisa kuma3. Asanzi pavaimurova aifenda achimuka vakasvika pakumurova. Video racho tariona here hatikwanise kuti because harioneke video racho dai tariplay varone but harioneke but vanhu vazhinji variona zvavo ndozvikuitika. Saka shorai ndoda kutanga timbotaura nyaya kuti toti isusu pari zvino ndozvakaitika. Ndiyo here nzira igona kushandisika kuti mwana uyu arohwe maroherwe aya? Thanks for that question, Pelagia. Vanhu vanoti mwana ndewe community handiti. Saka kana vanga vatadzirwa kuri kunzi vakanganisirwa vabereki ava vanoti vakadzi ava nemwana zvichida makuhwa because hatisi kuziva kuti chokwadi ndechipi, kuti zvainzi zvaitika zvacho zvekuti vachinjana murume chokwadi here or not. But kana zvakadai zvaitika muchinzi makanganisirwa nemwana nokuti mwana uyu mwana mudiki, munokwanisa kutaura kana nemaparents ake monoti moyanana sei, unlike zvangava kuita zvekuponda izvi. Izvozvo zvavakaita maactions avo akutoquestiona manje kuti vanhu ava pamwe vatoriwo vanhu vaive pamwe kubvawo zvavo, because vanhu vaive vari kutoratidza kuti havana kana kufunga kuti ngatigadzirisei nyaya kana kuti tigadzirise makuhwa. And wese still kurovera mwana makuhwa atenderera. I don't think kuti zvinhu zvingaite zvinhu zvakanaka vadiwa tare ndonyaya tinayo nhasi. Amene kuti imimo mubvunzo iwoyo kuti ndikuisa kwamuri kuti vaifanira kunge vachiita here. Satasvika ndichida kudzoka futi kumashure pataurwa nyaya yekuti pamba nevakadzi vaviri
vaichinjana varume. Inini ndinoda kunzwa kuti vaizviita sei uyo achirara nemurume uchirara nemurume wemunhu chipfambirudzi chakadaro ichocho. Alright, nowadays nezvinhu zvakuona vanhu pamasocial media internet vanhu vakuona zvinhu zvinoitwa zvisiri kuitwa muno muZimbabwe zvinhu zvinoitwa kuanana America kunani and people try to copy that vachida kuzviita ivo munomu. Saka vanhu vakuita zvimwe zvinhu zvekuti wega haukwanise kufunga kuti zviri kuitwa nevanhu here. Vanhu vemuZimbabwe vatinoziva kana kuti recently ndine mamwe mavideos andakaona aimbo-circulata pasocial media panenge paitaurwa nyaya I think takatomboita pashopa napa yekunzi masex party chichi. Pane video rakambo-circulata kuchinzi kuwadzana here sex party. Video racho ukariona uriwe ende taane ma-ages mamwe ekuti tine vana vari kuma 10 11 12 years vari nemafoni vari pasocial media zvinhu zvakadaro zvichicirculata. I think izvozvo ndo zvakulidha vanhu kuti vaite huni iyoyo kuti taakutochinjana varume ende pamwe pacho you will be surprised nyaya hatisati tanyatsoinzwa zvedu tichakamirira vaenda ikoko like what you said paintroduction yako takamirira vamwe vedu vaenda ikoko kunonyatsonzwa mucommunity. You will be surprised to find out kuti vanhu vapamwe vakatozviitira musemurumu vakachinjanirana musemurumu. Saka takutoita umwe unhu wewe kuti takutorarama zvedu kunge huku kana kuti imbwa dziri pamusha dzekuti tinotochinjana varume huku inotonyatsoziva kuti mwana uyu nhiyo yangu ini ndida kubvunza saka apo pavaichinjana ndoda kunyatsoziva kuti aubona nekuti handiyo here nyaya yekuti vanhu vakutosvika pakunoenda kunana gogo mamoyo kugadzira kuti handidine murume wangu asi ava vari kutotaiwa torako ende ndoda kunyatsoti nekuti hatisati tanyatsoziva kuti zvaifamba sei. Hanzi mwana akabudisa umbo uchitomboti vakazviita zvekuti mwana akakwanisa kuona vachizviita. I can imagine kuti mwana achiona vachiita kwanzi kumamisha ukoko. Ini ndogona kufunga kuti pamwe zvakatoitwa kana musango chaimo. Rega tizonzwa vauya saka rega tichimboverenga macomments edu tikuona vanhu vari kuona gumbi gone. Hanzi tata yena ufake ejail chindevela icho chataurwapo. Hanzi Caroline Gombedza zvakaoma nyasha muri sei vaningi navangu ndi Michael pa Cape Town mvura chete nechando muri sei vakoma vedu bosho ndivana mai Sasha chete. Hanzi vana mai Sasha vanoita zvinhu zvakadai. Guts Reginald Dylan vanhu avo they are bullies. Thank you Zetherapy makagona zveshua vanhu ngavaite chiure chekuchinjana varume kunge mbudzi zveshua pandakati nditasa comment as we speak right now vanhu ava sezvona zvekutendera pasocial media vakabatwa nemapurisa. That's true. And you have anything to say about nemastatement kana wambona statement yacho kubatwa kwavaitwa? Zviri kunzi vabatwa nemapurisa nyaya ichiri mumapurisa so far hatisati tane imwe further information yekuti tingazoti mapurisa apapi nenyaya vanozowanzoreleasa statement kuti vatudza kuti vanhu ava vaendeswa kukoti here kana kuti vaita sei but we promise kuti dzekukoti tinodzifambira futi and also there's another comment pafacebook ipapo pana masiwa Waison ari kubvunza kuti vanhu ava vane vana here. Papicture rachaona rasendwa vanhu ava vakasungwa vakagariswa pasi pane tori nemukadzi 1 akabata chigumbeze chakatomoneredzwa ratidza kuti akabata mwana mudiki mucheche pamakumbo. Ende ndaona statement rabuditswa nemapurisa mazera acho ari ipapo vana vadiki zvisingaite ma16 years vanhu vacho vakasungwa nemapurisa vari ipapo. Hanzi naGuts Reginald Dylan kuita kunge varungu vanochinjana varume o vakadzi chichakadaro ichocho vanhu ava vanoda jeri rinorwadza chairo. Zveshua isusu muchivanhu chedu ka varungu vanogona kuzviita. Takambotaura kuti nyaya yokurememba tichitaura nyaya yekuti vanhu vari kuona mapornographic materials because zvinhu zvakadai soka hatina kuzvijaira muchivanhu chedu wesofu ukoko kumamisha uku dai vanga vari mutaura taigona kuti maybe zvawanikwa kuDSTV but ipapo pamafoni ipapo Benadette Vuluka ndakatadza kuripedzisa dai zvaibvira vapiwa mutongo wavo vanhu ava chero ari makuhwa haurove kusvika pakudaro. Ndobva pauya mubvunzo wangu Shorai mubvunzo wangu anakana kuti kokuranga kwacho toti ndizvo zviri kuitika izvozvo ndiko here kuranga kwacho kuranga kunogumira papi?
Thank you so much for that question. I was waiting for it. Thank you. I think titaita problem musociety. Hatisi kuziva mutemo. Hatitozivi kuti mutemo unoti chii pamusoro pezvakati, especially panyaya yekurova iya vanoti corporal punishment. Do you know kuti kurova kwemwana unzi mwana arohwa kuchikoro, munhu anogona ticha vanogona kusungwa. Iwe mubereki unogona kutosungirwa kurova mwana wako chaiko, because unonzi corporal punishment muZimbabwe was outlawed. Hatina mutemo wokunzi vana vanorohwa vanodase mwana anoroverwei kwokutaura naye. Hanzwisisi here anotonzwa. Munombozoti vana vanonzwa kukunda isusu vanhu vakuru. Ukanyatsotaura naye zvakanaka mwana ndokunzwisisa zvisina hasha, but tine challenge yekuti isusuwo takakudzwawo kudhara tichirohwa zvisingaite, vairohwa nekusara kweruoko chinodonhera kwakadaroko. Saka takungofunga kuti takuzvita kuvana vedu, but vana vedu manje nenyaya yekuti vana vedu vachinja, vasiyana nesu makuriro atakaita kudhara, vana vedu vakutoziva zvezvoti pamwe akarohwa ndopaunozona makesisi ekuti there is a case yandakamboverenga yemwana ainzi ane 9 years akomita suicide. Yes. Pamusana pekunzi anga atsurwa here kana kuti anga arohwa. Saka I think panyaya dzekurova idzika idzi vanhu vanofanira kuziva kuti mwana haarohwe. Tinogona kuzviramba hedu kuti aiwa isusu vedu tinodhinda tinoita sei kuti vatinzwisise, but pamutemo chaipo unobatwa unosungwa. Asi ndo zvandiri kutaura kuti ivo vachangonyangova vachi vese ma2K kaya vana manje ma2000 ende hatizive kuti musoro mavo vaifungei, but I'm sure izvozvi zvakunyatsoona kuti zvakaoma. Hanzi naGuts Reginald Dylan, mwana uya she got a strong heart, hanzi imbondipa 10 minutes handisi kuramba kurohwa vanhu ava soka. Pavidhio iroro racho anokumbira because vanga vanyanya tanzwa amai vake, and amai vacho zveshuwa she's strong zveshuwa uchidzoka kubva kuharare kusvika mwana akadaro aitokumbira, because unoziva shorai pandachinzwa audio yavataura kuti hanzi akarohwa achifinda achimuka. Saka ndofunga pini yanga yanyanya, ndosaka anga kukumbira kuti dai mambomira handisi kuramba hangu kurohwa nenyaya yekuti muri kunditi ndakazozvitaurirei. Hanzi naReginald kunyengana kunge mbudzi zveshuwa chii chakadaro ichocho, ende chirungu chacho hanzi che3some ichocho. Hatizive kuti zvakaonekwa kupi, asi mangwana tinge tanyatsonzwa kuti chii chaiitika. Hanzi naMasukume Tembekile Usimbekana waishanda unenge wakaneta. Primrose Tina I wish vatange varohwawo. Hanzi ngavatange varohwawo. Hatizive kumutemo kuti vanoita here izvozvo, vanotanga vamurohwa here. Paradzai best akaronga, madzimai munombotaura muchiti varume tine hutsinye hatina mwoyo wemuleba, awo ndewapi awo chero wakazvarira kwanyamukuta zviriko here. Shorai right. Hanzi vakadzi ndisoti varume vane hutsinye, asi tiri kuona kuti apa pavaita zvinhu izvi vanhukadzi vari kurova kunge ameno, ende ukatasa fesi dzacho wambona picture here iri kutendera. Pane comment section yandazomboverenga manje papostwa picture iri pachinzi vanhu vaivasungwa chii paFacebook, zvikanzi nedzimwe dziblaziso hanzi idzi type idzi dziri kutooneka kuti ndo fesi dzedzi dzine 5 years dzisinganombodya yogurt kana magrapes. But manje chandazounderstanda ndechekuti anga chidotoya kuburitsa kuti vanhu vaive vasingafunge. Vanhu vaive wakambonzwa vanhu vanoti hanzi type dzevarume vanorohwa vakadzi ndo vanodya zvimunya, avamukiresire vanhu vasingafunge. Vanhu vaive vane njere dziri shalo. Handisi kunzwisisa zvezvekuti inini ndoda kunzwisisa kuti shamu dzedze dzakatorwa kupi. Ende ukaona pane rimwe vhidhio racho shoraika, pane mwana wechikoro futi anga kapfeka sheti yeblue nesketi aitorovawo kuzvindikita. Since tisati tanyatsone umbo wakazara, mamwe makuhwa ari kuti vanhu vamwe vairova apa, because vanhu i5 vasungwa sofa. So hanzi vamwe vanhu vaironga vakatoita zvekuhaiwa. Tuvana twechikoro totolaika kuti rakapfeka uniform nevakadzi vokunzi ande munoita sei, munotibatsirawo timurove.
kuita kuhaya kuita hanzi kuita kuhaya kuti vanoponda munhu yei hanzi naDania Chirema my heart broke ndakachema on behalf sure mwana kubhega kuti musaro wa musoro wangu sure kuti mbondipewa 10 minutes ndizorore ende vanoudza kuti vaimurova kubva na11 kusvika na3 idzodzo vaimurova non-stop hanzi aingozongoti kana akaita kunge afenda namai vacho ndopa vaidira mvura pasmoti nashe hanzi pasaitwa worry please I'm sure muri yeZimbabwe yasimuka because nyaya ika ndakudza pana ndichuya ndangopfura nepainga ichitaurwa panga pakatoungana vanhu ende vanhu veZimbabwe asi inini ndineka kuvimba nepolisi medu kuti because nezuroka vakanga vanhu avatotsvagwa kunzi vavabatwe saka I'm sure kuti hapasi kumboitwa worry D Ruth Mupfugami vakadzi ava ngavasungiswe because hakuna kuranga mwana kwakadaro kunyangwe mwana asiri wako haurange kudaro ko kubvisa mwana hembe chichakadaro chiri kunakidza manje D Ruth Mupfugami pastatement yabuda pari kuratidza kuti vaitorovana pamaziva potse vakaenzana pane mumwe akatonza ndomwe airova mumwe because makore avo ma16 17 chienda zvakadaro pastatement racho havasitori vanhu vahombe stereki vana vadikiwo vana vane vana vavo vari kuzvita vana mai hamino zvavaita ikoko vakadzi murimbwa utsinye too much yei tatukwa gatsi omunzwa gatsi bata achifuridzira gatsi hanzi bata uchifuridzira Janet tazirana ngavafire mujerikani zvorwadza kani maitiro avaita mwana uyu nezera racho remwana wavairova kani zvorwadza bosho nyatsotarisisai kuti havazi mai Sasha here I don't trust shorai maisasha vakatiparira sevanhukadzi asi maisasha kumbonotariswa vanonotsvagwa mina timbonovatsvaga timbofuti maisasha variko here Peti Mwaramba kuranga kwacho mani imwe ingozi zveshuwa nekuti mwana uyu akaona chinomuwana hatisi kuziva kuti koko kwacho kuchipatara tanzwa tafadzwa detective tafadzwa anozifambira ndichida ngoti budei munyaya mbichana pane nyaya ndakaona musunu tafadzwa amene yemunhu anga kanyepa kuti yepa nhumbu chicha asi tafadzwa anokubata saka be careful tafadzwa anobata nyaya dzacho pane post yake tafadzwa yaisa achitaura kuti mwana uyu akuuya kuzotariswa kuno kuHarare kuti aonekwe kuti akakwara zvakanyanyisa sei ende kazhinji kacho ndopaunozonzwa kunzi munhu akazofa mazuva anotera tiri kungovimba kuti Mavis Mada haana kunyanyokuwara zvakanyanyisisa anokwanisa kurapikawo zvakanaka ende futi pasocial media pacho vanhu vanga vakutenderedza hanzi afa aiwa mukaenda futi papost iye tafadzwa chidau Mavis Mada Mupenyu vari kuda kutoita arrangement kuti auye azorapwa kuno kuHarare achibva ikoko Guts Reginald Dylan mob psychology got consequences izvozvo zvekuti vanhu munenge muchirova munhu makawanda izvozvoka the anything to say unoona vanhu vachiti kurwa pandakaenda kunoita story kuchitungisa uku mukadzi uyu akabatwa nemupurwa yake chichichi unoziva ndakatozopinda bhizi kuti aiwa musachiramba muchida kudaro nokuti munoita sei munokwadza kusi munomatemwa nechidhina nyaya idzodzi dzemob psychology kadzinonetsa ndozvandambotaura zvekuti vanhu vari kuda kuziviswa zvemitemo vanhu vari kuda kuziviswa mitemo handizoti pangaitwe sei kunzi awareness acho angarezwe seiko inini I've been doing court reporting since 2016 unotoona kuti ukapinda mukoti soka umwe munhu haasi kutoziva especially vechidiki vava vachitopinda mukoti anga asingatoziva kuti mhosva yaatoparai imhosva here pane imwe nyaya yatikamboita futi yaikabuda nekunana Mount Darwen uku yekuti vanhu pakanzi pabatwa mbavha vanhu vadedzera mbavha usiku vanhu vakabuda raini rese vakatanga kurova kuponda mbavha havasati vatomboteerera kana kutaura naye kuti vamunzwe mukabata munhu kana mafunga kuti ane mhosva kana mafunga kuti akutadzirai anongosungwa oiswa mumaoko evemutemo ndo vanonyatsoziva kuti toita sei naye from here munhu iyeye akarohwa inzi mbavha yakasvika pakufa ende vanhu vaise vakangawanda zvingaita isvika kuma20 something vakasungwa vese nemedha vachitsvagwa 1-1 nepamwe unenge wangofarisa utosvika kuti mbavha ungosvika orova mbama but watoparticipate
mauraya munhu I think ndo zvisingazive vanhu kana kuti vanenge vachida kuti tiita seiko handinyatsonzwisa kuti vanhu vanenge vachifungei panyaya dzekuti vanounganira kurova munhu. Inini chimwe chiri kutondinetsa ndechekuti Zimbabwe tanga tisiri vanhu vehoho vekutonzi tunoonekwa tiri panhu pakadai so, but handizivi kuti nyika yedu tapindwa nemweya wei. Handizivi kuti violence yazotipinda maZimbabweans zvekuti takungofunga kuti zvese vanhu vangofunga kuti chese chinongopera mukupondana mukurovana. Ndo imwe nyaya iyoyo shorai kuti panyaya yeviolence unogona kungotipawo mashoko ako kuti waiziri kuti vanhu tangofunga unoziva kanhu kadiki so unoziva ndakaona musune uno kombi driver nevamwe mai vachidhonzerana 50 cents kutorovana 50 cents ende nyaya dzedu dzese dzakutopererana mumaoko. Handizivi kuti chii vanhu vari bhita vanhu hakuna mari kunzoko vanhu vakatsamwa varungu vanoti hanzi hungry man is an angry man. Asakatoti inzara pamwe hatina chikafu pamwe tine nzara. Alright, mabasa ari kunetsa ka asaiwa inini handii kuti tinogona kupedzisira takutoti solution yedu yaviolence. Handizivi kuti vemutemo kana vachituonawo panguva ino votibasira sei tidzosere nyika yedu pakuti zikanwa kunzi aiwa taizikanwa kuti vanhu kuti tinotaurirana kwete zvokupondana nekuurayana zvatakuita izvezvo taane ma16-17 years vanorova munhu kunge ameno kana varume vacho vakarora taipikai shorai vari munhamo. Makesi achari kuwanda rumboza. Pane imwe yekuetiklivi yakabva kuitika manje yekuti vanhu vanoroverana ivo zvemurume izvo zvine makuhwa, then at the end of azobuda achinzi makuhwa, saka munenge magonei. Uzoita uchitivengerwa mamwe macomments panapa Janet anzi kutofara hake mumwe mukadzi kutora vhidhiyo imbwa dzevakadzi kubereka kunorwadza vedu ngazvigareko kujeri mhani imhondidzo shamu dzacho dzakakurisa mhani aitora vhidhiyo wacho of course taanayo nyaya yacho nyaya tenchizodzida but unozofunga kuti ainyatsofungewo aitora vhidhiyo iyoyo kuti achiona munhu achirwa kudaro tari anzi from the police statement aona maages evamwe vacho majuveniles and havagari mujeri vachaitwa sei cause utsinye hwavanahwo hauziwe zira ravo wesi kuzwa mustripa. I'm sure vemutemo vachaona zvavachaita ipapa nekutiwo zveshuwa majuveniles. Saka isusu tinongomirira kunzwa kune vemutemo hatina zvakawanda zvatinokwanisa kukomenta. Hatizive kuti vachapaita sei. Sausage zvinorwadza hama Clever Chope Guards Regional Dylan ndakutongoti Dylan noti Dylan arimo nhasi. Umwe wacho ane face inenge Dylan mumwe wacho ane face inenge muswe wembudzi. Dylan Dylan how many times did I call you? Dylan zvachari kutoda ndiri kundinakidza hanzi nanomsa Kwami Nikita hanzi akarohwa ndeuyo ane yellow here. Do I look like munhu ane makuhwa guys? Musazodaro imi hanzi urikuoneka kunge ndowakarohwa. Ndakaita makuhwa ndikarohwa. Hanzi Jesina Nyasha vanofanira kurohwa then vorega kupiwa chikafu. Aiwa ikoko kuvanhu vemutemo vanozoziva kuti vachatonga nyaya iyi vachamisa sei. Surungotaura kuti chinoitika ndechekuti panoitika nyaya sekutaura kwatinoita pano shorai dingindira rechirongwa chedu ngatidzifambirei tinotoda kudzidza. Kune vamwe vari kuzviita izvozvi kana kuti vangawane pfungwa rekuzviita. Ukambonzwa munhu anoti inini ndikabata murume wangu negirlfriend ndinomupikira jeri. Ukamborinzwa statement iroro? Vanonga vachizvitaura senge kwedu kugeto kunzi ini ndinomukwinyira sketi. Asi ndo nyaya dzatinge tinazo pano dzekuti unozopedzera mazita mob psychology munorowa girlfriend ya tozokonai makuzotukwa naDylan. Apana imwe comment anokuda kuti utiverengera. So far hanzi Natari Gwara that video broke me. Imagine apa vakamubvisa hembe echichocho. Ndozvandoti inini mwoyo wacho muri Zimbabwe mwoyo wacho inini wandityisa kuti pakuzobvisa hembe apa zvanga zvichiri normal here. Ende type yacho iyi ndofunga because iratidza kuti kana kuchikoro ndo type egara umwe pagedhi
ende vanhu vanotonenge vanatozikanwa vanototyisa kana vakahaiwa vanotozikanwa kunzi ndewehoho ende ndotaipi inodya chikafu chevamwe ka kuchikoro iyoyi iyoyi type iyoyi AneAbigail ndakachema vedu ndichiona vhidhiyo asi zviri kurwadza ndachema hangu inini mwana akashinga wekurohwa kudaro ezveshuwa akashinga apa hapadi community service pakuda jeri tasataura kwatiri kungoita pano kuti isusu tiri kungotaura senyaya kuti tionewo zvatinodzidza kuti aiwa nyangwe tikazofunga kuda kuranga ngatisarange marangariro ava vachaona mutemo uchavabata ende vachapedzerana ikoko tinge tichingokupai maupdates kuti iwoko chiko mutemo kuri kunzi chii ngavasungwe vane utsinye dai ari mwana wako arohwa kudaro wainzwa sei shorai I can imagine ari naledi akomana uchibva kubasa pakaoma pano ende mutemo wacho zviri kuda vanhu vemutemo vanyatsoti tsanangurira because iwewe as a mother ka unongosvida kuti dai vanhu ava vapanishwawo nemutemo but hatizoziva manje kuti vanopanishwa kusvika papi sinzi makore ari kutaurwa evanhu vari kunzi vakarohwa vacho vana vadiki hatizonyatsonzwisisa hatizoziva rega timbotanga tanyatsodzifambira tanyatsonzwa kuti mutemo uyu unosvika papi kunzi vanhu vanonzi vasungwa here ndiri kuona mucomment section amwe ari kutaura zvekuti hatisitomboda community service hatisitomboda kuti but isusu ezofunawo hatisati tanyatsoziva kuti mutemo uchasvika papi nenyaya iyi saka takatomirira kunzwa but zvinorwadza zvinoshungurudza zveshuwa kuti unzi uchinyatsonzwa kunzi mwana wako arohwa nevamwe vanhu mwana wako aitwa zvaaitwa kungonzwa kuti mwana wako ari kubhuliwa kuchikoro sounosa zvinorwadza zvokuti unoitwa ngochachema watimo kuzoona vhidhiyo richitenderera mwana wako achirohwa hanzi naClever Chope kana ari mupenyu Mwari ngaakudzwe ndinomushuvira kuti aite zvakanaka nekuchimbidza asi vana ava vanomboda kurangwa ndakarwadziwa mbijana vhidhiyo yacho not good zveshuwa tiri kungoti kuna Mavis Mada dai apora zvakanaka nekuti yesh kana atokwara zvakanyanyisa ringe riri ronda reupenyu hanzi nabenechivhuluka hanzi kune ane vhudzi nefesi inenge yamasendeka akagara pekutanga papicture revasungwa vanhu vari kurwadziwa zviri kurwadza tiri kuseka hedu but inyaya iri kurwadza inyaya iri kurwadza iri ku just to give a disclaimer like we are saying isusuwo we are not detaching ourselves from this nekuti takatogarawo pano tinotorwadziwa nezviri kuitika ndiri kuona mamwe macomments vanhu vanenge vakufunga kuti maybe tiri kutosympathiza nevakarohwa aiwa hatisi kusympathiza asi inyaya yekuti tinoda kuti titaurirane imimi nesu tione kuti aiwa zveshuwawo pakakanganisika ende uyewo isusu nekuti we are just journalist tinenge tichitawo basa redu tinenge tichiti iyi nyaya yakaita seiyi inopedzwa nevemutemo hatina zvakawanda zvatinogona kupa handikashorai hatina zvatogona kutaura kuti dai padainzwa nekuti vemutemo knows best nekuda kwetime asi ramba henyu muchiunza makomenzi enyu tiri kumaona sekutaura kwandaita pekutanga ndikati zvonizvo nyaya iyi our boys here paSly Media Simba Rashina Daniel vaenda uchinzi mangwana tinenge tane nyatsoone full story tonyatsopinda mairi tichidongonodza tichiyana tichifambira tinyatsozonzwisa kuti chii chakaita kuti vasikanavo vamakwe ende vaZimbabweans anotuka vane hasha vanhu vakatsamwa aiwa ungatadze kutsamwa lakini imagine family yacho yaMavis kuti vari kunzwa sei taura zvako saka ndini ndataura pekutanga zvakare kuti tine nyaya yandakanoita inini kwamutoko kujeri kwamutoko muchirongwa chandinowanzoita chinonzi home away from home chirongwa chatosangana nevasungwa takasanganawo nemwana wechidiki anonzi iye Edition Nyamiti ane 18 years anotaura iye kuti akazenge anyengerwa nevamwewo ipapo pasocial media pedu ipapo kuti atore mota pandakatanga kutaura naye shorai ndaitoda kunzwa kuti maybe akatora hake mota diki nekuti asamakore ndakazoti rega ndinyatsobvunza ndikati naye Edition mota yacho yawakatora ichi zvikanzi GD6 Fortuna ndikati
17 years pfungwa dzacho wakazviita sei? Ndikati kuzoba kusvika kuBedbridge wasabatwa namapurisa here? Zvikanzi ndainyatsopfuura zvangu. License wanga wanaro here? Ndanga ndisina. Kune vasati vaona nyaya iyi iripo paYouTube pedu paSly Media ende munonyatsonzwa zvizere, asi tinayo nhasi tira kumbotaura kuti ipo pasocial media pakanaka uyezve pakashata. Pane chimwe chinhu 1 chauya mupfungwa dzangu pauri kutaura nyaya yemota yekubiwa. Wati mukomana ane makore mangani? Paakazviba anga ane 17 years asi zvari musungwa ane 18 years. Alright. Saka kureva kuti akazopinda mujera ane 18. Akanga akaregererwa nekudai mhosva yekutanga notanzi juvenile. Ndokubva azopara ake imwe. Asi kuti vamwe vadu vate catch up nesu, rega timbonzwa ka small clip achitaura iye kuti akazosvika pakuba sei achishandisa social media kuti abe GD6 yasekuru wake. Alright. Wakanga uri musi wa 10 September gore rakapera. Sekuru wakabuda wachiti wari kuenda kuHarare for 3 days wachitisiya pamba nemumwe mukomana ndani naye. Zvino wachangobuda ini ndipo pandandakaona vanhu vaida mota pasocial media vakanga vanifurirawo. Ndibva wadudza kuti kana uri wega chita sechitora mota. Ndakabva ndapinda mubedroom masekuru nepawindo. Chibva ndatora makey emota. Ndatora makey emota ndipo pandakadrive mota. Ndibva ndaenda ndikanomira kwaMurewa ndikaenda nekuHarare nekwaMutare road nekwamutare kuti Beshinafwa ndanopinda Bedbridge. Ndaenda Bedbridge wana ndaida nosangana nawo ndakabva ndanosaya kuwaona communication yakabva yashaika communication ndipo pandakabva ndafunga kuti mota ndoita sena ndipo pandakafungira kudzoka kuno. Ndafunga kudzoka kuno ndakabva Bedbridge nchibva ndasvika muBeshinafwa. Ndasvika muBeshinafwa ndipo mandakamira. Chibva ndafonera mapurisa angambonifonera mashure achinitsvaga. Ndabva ndamafonera kuti mota iri kutsvagwa iri pabridge paBeshinafwa panasawe. Ndo pandakafona iwo mapurisa ekuno akabva afonera maCID ekuBeshinafwa ikoko vachibva araida nzvimbo yandakanosvika ndichinopaka mota ndakabva ndabatwa. Ukabva wabatwa. Wataura iwewe kuti pane vanhu vawaitaura navo pasocial media vanga vakufurira. Vanhu ava vaiti ndivanani? Muchitanga kuita nhoroondo yekuzonge muchiwirirana pakuchitora mota, vaitaura vachiti ndivanani? Waitwa neta nezvepanel beating and car breaking vachizviitira vari kuSouth Africa. Namba dzavo ndakanga ndadziwanawo mugrupu rakanzi Prayer Warriors in Diaspora. Ndo paWhatsApp ndo pandakange ndazvionawo pane vanhu vandakazotaura navo spesifika tazosvika pautaura nyaya idzodzo. Taura nyaya idzodzo. Prayer Warrior iwo wainga wapinda mugrupu muchiita sei pawakapinda mugrupu rako iri? Ndakangoonawo grupu paWhatsApp. Ndati maPrayer Warriors vanhu vari mudiaspora ndimbopindewo ndimbojoine grupu. Pandakapinda mugrupu muye ndakabva ndanoona link rerimwe grupu rakanokandwemo. Rakanzi car beating and car breaking. Ndaona grupu ndakambotanga kuri ignore. Kechi2 ndaona futi link raro razokandwa rimwe zuva ndakabva ndapinda mugrupu muye. Ndo pandakazonzi mwana wese anenge ari muno introduction picture age paunobva. Saka ndasenda mapicture wakabva wandotsanangurira zvinoitika mugrupu mavo. Vachiti tinotenga mota unyangwe iri yako unyangwe mota yakabiwa. Ndozvavaitaura vanhu kana nemota yacho unosenda mapicture wasenda picture mugrupu muye ndipo wakuudza kuti price yakati kana chingo watenderana nazvo huenda muchinosangana. Saka ini ndipo pandakawaona mugrupu muye tataura ndipo pandakazotumirawo picture yemota yasekuru zvikanzayo ahuya kuno tite sei. Alright, ndiyo nyaya tinayo nhasi. Ndakanoita shorai nyaya musi weFriday kwaMutoko, kujerere kwaMutoko. Ndakanosangana naEdition Nyamiti uyu achitaura kuti chakazoita kuti akwanise kuzosangana nake angaona grupu rakanzi maPrayer Warriors. Ndikutona comment yaiswa naVimbai Hwami hanzi kikiki maPrayer Warrior ekuba mota. Saka ndiyo nyaya tinayo. Panyaya iyi shorai toda kunyanyotarisanya nawe kuti mwana uyu mwana mudiki akanyengedzwa. Social media yakanaka nekuti izvozvizvi ikutoita kuti tikwanise kutaura nevadiwatari vedu tiita live yedu tichasei, asi kune vanhu vari kushandisa social media zvakashata. Ichocho ichokwadi kunyanya vemachechi avo ende vanhu vakunyatsoziva zveshuwa kuti izvezvi people are desperate for anything chekuti vanhu vahwine in life. Ende vanhu vacho vemachechi vakupreacha gospel of prosperity rere rekuti vanonzoziva zveshuwa kunza kakudza kuti enda unopukuta mota nengaendi kachifu mangwana unomuka nayo zveshuwa munhu anoenda. Saka vanhu vakushandisa social media
voshandisa zvekare chinamato ichi Christianity kuti vakwanise kudhonza vanhu vavabire, especially vana ava vanozoti vana vari vulnerable vanogona because mwana iye paakazviita anga chitori mudiki zveshwa 17 years pamwe pacho anenge asati akunyatsofunga zvakanyatsoti that's why vachinzi mamaina. Saka nyaya dzesocial media nevemachechi haakunyanya vemachechi haagore rino vazotiparira nzura kunyepera asi kete ndevemachechi chete vari kuita vari kuskama wani zvakasangana hazvo but vanhu vacho vakushandisa chechi manje because vanozoti mazimbabweans unamata zisingaite because mwana ndakamubvunza kuti owe waida kunamata here uchipinda mugurupu umu saka ndakangopinda nondanoona pakanzi chiprayer warrior which means vakanyatsodesigna in such a way yekuti zvinoattracta iwe unongoti rega ndite sei ndinamatewo une any case here yaunoziva yescam idzodzi dzidzi pasiyenzana vakawanda. Pane vamwe vataimbonzwa pane paimbonzi painamatirwa pachikomo chekucoca-cola uko kumusoroko vanhu hobo I know of a relative akatozosvika ikoko vanzi hande kumaprayers vakanonamata a relative of mine vakanonamata but vakazonobirwa zvinhu zvese nevanhu vavaindononamata chavakasiwa vanacho chete igemenzi ranga akapfeka rewhite nemapostori reria mukati mese musisina chinhu ndokutozofamba kuenda kumba kubva kucoca-cola. Saka zvinhu zvinoitika vanhu vakuzoti tikataura nyaya dzekunamata togona kubira vanhu nenyaya dzakadai so idzi asi tingati zviri kuitika kunamata chete here kana kuti kune kumwe zviri kutoitikawo futi zviriko nzira dzekubirwa nadzo vanhu dzakawanda. Wambotaura nyaya yatafadzwa chidawa ruona anenge achidzifambira pafacebook achiita sei vamwe vari kuita zvinana chadonha mutauno. I think life yacho yakungoda kungwarira pamwe pacho ndakambonzwa mwoyo yekunzi anonzi takuwanira basa siya zvinhu zvako zvese panapa obva apinzwa mubasa otorerwa ota sei oenda but zvakunyanya kurwadza zvakubhohwa nyaya yatinayo ndevanhu vari kushandisa kunamata kuskama vanhu ndozvakutibhohwa. Zvimwe zvese izvi hazvo tiri kuita hedu but pakuzoshandisa zita raMwari manje handisi kuzoti semazimbabweans tatosvika pakushinga here kusatya Mwari kumushandisa hanzi nashila gande kutamba naMwari chaiko ndarwadziwa zvauri kutaura izvo shure kuti vanhu havachatotye hatichatotye zita rekuti asi niniwo ndinotiwo kuvanhu ka wewe kungojoina unoona munhu ane magrupu 25 mufoni make ndei ari kutsvaga chese changopinda join group pamwepo chini tichabudira mune rimwe grupu naipela ndoyambuka aiwa ina ndisi kuramba kuti maopportunities anogona kubuda but ndiri kuti ngatinyatsotarisiseiwo nyatsoonawo nyatsonzwisisa kuti zvandiri kujoina because vamwe vari kutobva potse chasara kutonojoina satanism vanhu vari kujoina satanism. Pane mavhidhios anogara achitenderera day in day out munhu ari kujoiniswa satanism naiyo social media iyoyo unongonyeberwa neizvozvi zvekunzi hande tinonamata osvika kwauri kunamata kwacho ozotoona chiri chimwe chinamato chisiri chinamato chawajaira. hanzi naTracy Muyambirwi zvakaoma mufunge vanhu they are using churches to hide uori hwavo endo zviri kutaurwa naShorai vadiwa tariri kuti ko kumachechi kwacho zvesva bhozi unenge uchiti ndoda kuponeswa vanhu vari kubirwa vamwe vandozonzwa kunzi hanzi ndakarepwa ndaenda kunonamata chachakuitika ngatisavarirwewo kunamata kwakanaka asi hazvitipe kuti tipuse nyatsoona kuti zvauri kuita izvi hausi kuskamwa here hakusi ungori nyaya dzekunamata chaidzo. Ndofunga ndanchitaura namukoma Sly simbi yebasa vachitonditsanangura makuseni kuti ipo pano paSly Media TV takatomboitawo iwo maskamiya haisi nyaya yangonamata chete vanhu vanenge vachiskama kuti tinotengesa motikari ndinozokunzira motikari yako kubet bridge unotenga mota online kutenga mota online uchinzi ipa deposit chichi zviri kuitika izvozvo Shorai zviri kuitika zvinhu zvakafanana neizvozvo ende tese panapa tikada kugara pasi kubvunzana we have a story to tell nyaya dzemutauno dzemuHarare tese takatombovharwa tinotozopedzera takunyararidzana takuchema takufunga zvatakamboitwa but tiri kusangana nazvo ende kutaura kwatinenge tichiita ikoko tichinga chingwarei takagara pasika idzo mbavha dzacho dzakatogara pasi dziri kutostrategiza kuti tovavhara neimwe ipinzira vanhu asi ndo zvatiringoyo pano kungoonesanawo nekudzidzisana kuti aiwa ngati iwo pasocial media apapa ndofunga tine nyaya yemusikana wewe kuzotengesa mwana kujeri inyaya yekuti akataura kati nini ndakaona
pafacebook kuti vanhu vanoita zvekuti tinotenga vana papipapapapa ngatingwarirei izvo showadiwa vatariri viewers edu ngatingwarirei. It's true vanhu ngavadzidze kuti basa chairo pafacebook ugoriwana chokwadi richida CV ungonzi uyako nefone number yako pafacebook kana ngonzi tisire mari tinokutorera mota kuDurban torera mota kuTanzania komana hakuna zvinhu zvakadaro. Ndonyaya taura kuti let's be very careful nenyaya yesocial media. Yakanaka chaizvo social media yakanaka ine zvainototibatsirawo asi let's be very careful nemamwe magroups atiri kujoina because tiri kuzojoina muzvinhu zvinozotita toskamwa iwo kana usinganzwisise zviri kuitika ipapo run with your life. Hauna munhu anokuti nditumire mari wausingazive. Hatidi zvekuti mangwana munhu anozochema kuti ndaskamwa hanzi na Sebastian Nyauma vakuziva kuti kuna Mwari kunoyambutsa but ndiko kwave nematsotsi ikoko ngaiwa let's be very careful ngatisabirwei nekuti wamatsotsi acho akutoziva. Inini inoziva ndine story ndakamboitika shorai ndakambobirwa foni muchechi nemunhu anga atendeuka akangoya akagara pasaidi neni kudai inini vandatoti makadii tiripo tatoti kamunhu pandiri kutega ndimbobuda hangu panze ndikusiya bhegi ndazive ndikudzoka foni yatoenda iye akangonyepera kudaira phone call ndikubva atoenda foni iva yatoenda muchechi foni yakaenda. ndizvanambotaura zvekuti vanhu havana kana shungu nekuenda kudenga unomboziva vanhu havatyegehena vanhu vari kubirana like comment yawabva kuverenga izvo zviri mucomment section vanhu vakuziva zveshuwa kuti kuchechi ndokwawandira vanhu because vanhu vari kutsvaga kupona. Saka kuti achienda mustreet kuti achinoba mustreet maakunetsa mane zvimwe zvamo plus vanhu vamo vashoma. Saka ivo vari kuchechi vavo ndo vava kunobira because sometimes ndo vanenge vane mwoyo munyoro like zvauri kutaura unototrasta munhu kuti uyu ndewe kwaMwari haangambondibira. Iwe pauri kutotrasta munhu ipapo ndo paari kubva atokusimudzira obva aita sei obva atokutorera. Okay, nekuda kwetime dzedu nhasi chirongwa changa chichinakidza ichi changa chichinakidza nti changa chinakidza changa chirwadza changa chinzwisa tsitsi changa chichemedza. Kuona imwe comment yaiswa Norini Rufaro Nyahanda ati apa hanzi they inserted 3 sticks vari kureva nyaya yaMavis Madai kuti vakamuisawo kunhengo yakeyo mamastiki vachimubaya since tiri kuti asati aziva zvese zvichazenge zvakubuda pachena zvabuda kuchipatara kuti zveshuwa here vakamudaro asi tiri kuti kana zvakaitika zveshuwa zvakaita sei zvakaoma. Saka nyaya yaMavis inyaya iri kusiririsa inyaya iri kunzwisa tsitsi nekuti kurohwa kwakaitwa mwana wayo hakuna kuita sei hakuna kunaka. Takusvika edu pakuda kupendera chirongwa chedu chanhasi ndo nyaya dzatanga tinadzo idzodzo dzaMavis Mada nedzemukomana uyu akazonge afurirwa nemaprayer warrior achimubira mari. I don't know if you have anything yauda kutaura pamusoro penyaya idzodzo dzatanga tinadzo. Inini iri pamwoyo pangu izvezvi nyaya yaMavis Pelagia iko kurova hako kurova munhu kwagara kunombonaka violence haina kana chainombovaka panorwiwa pese tikatarisa nyangu panoitwa kana hondo chaidzoka unotoona kuti hondo iri kungoita more damages than good. Hapana kana chakambonaka vanhu vachadza kutaurirana here. I always say this kuti vanhu kana especially isusu vanhu mashona vese ka vanotogara musame area vanotonzwanana ko chanetsa chiko pamwe dai panga pane kana kuti rumwe rudzo usiri kunzwisisa kuti ari kurevei pamwe kuti atatadza kuunderstand but still hapana justification yeviolence. Matadza kunyatsotaurirana here matadza kunyatsonzwanana here zvazosvika pakurovana sei. Exactly. Sure. Ndo mashoko ari kutaurwa nesoja redu rinosvika kure. Shorai ari kuti tiri vanhu takagarisana paifanira kuwanikwa imwe nzira yekuti vaigona kutaurirana kuti kana kuenda kuna gogo kwacho right nekuti Mavis Mada aigara nambuya vake vaigona kusvika kuna gogo kuti zvakutaura naMavis ari kutinyepera hatina kuzviita asi vakazotora mutemo kuisa mumaoko mavo asi nhasi manje mutemo uya wazowagarisa wazvimbira vakagara pasi nechando ichi hanzi vari kuita chidhumo namasendeke chidhumo namasendeke
hanzi naReginald Dylan mangwana nguva iyi tinovimba kuti pachirongwa ichocho patime yatinosvika pachirongwa 11 tinenge taine nyaya yacho vakomana vanenge vadzoka tigarirei tinenge tinayo nekuti vakomana vanenge vadzoka nenyaya yacho tiri kuona vamwe vari kutanonoka kusvika mwana akaita seiko tanonoka kusvika neRu Masiwa Masiwa wanoka kusvika zvako shamwari asi ndonyaya tanga tinayo nhasi mwana uyu akarohwa kuhwedza tatumira vakomana vepano paSly Media kuti vamhanye kuhwedza vanyatsosvika paground nekuti inyaya iri kungoita mafunga hapana anyatsoziva kuti chii chakakonzeresa kuti zviitike asi mangwana Ru Masiwa ndina kutanga kusangana newe pano na11 nekuti ndinenge ndane nyaya yacho zvizere tichitsanangura tichikurukura nekuda kwenyaya iyoyi hanzi naReginald Dylan shorai uri musoja hanzi naIvhoni Mafusire ndasvika mafamba ayo zveshuwa ngatingoti 11 dzichingokwana chibva watotsvaga pekugara chibva watomirira live nekuti tinenge tatopo ukazosvika nguva dzafamba tinenge tafamba nekuti chitiro mune maprograms anenge achida kuzoitwa saka tikwanise kuzogara pano nguva yakareba tinenge tine nguva dzatinenge takangopiwa kuti tiite chirongwa chedu saka ngatiti panongokwana nguva munhu wese mhanya ugarire chirongwa kusazo tadze kuwana mukana mudze Yufoni kuti mangwana ngaagarire garira mangwana tinenge tane food teuresere nyaya because tine vakomana vedu vaviri izvezvi kutaura kunoko vatosvika muhwedza vari kufamba muraini vari kufamba pamusha pakaitikira nyaya iyi vari kuda kuuya nenyaya iyi yakazara vanyatsotudza tikukupai. Alright, thank you so much. Rekei tichikutendai vadiwa vatariri vanga vachiona nesu pano vana Masiwa vese tiri kuona Ruwanzi, thank you so much. Andivimbisa anenge aripo hanzi nevamwe tanonoka ko mwana mupenyu here zvake memori nemvuma mwana mupenyu tikawana mukana wekuti tisangane nemwana tinokwanisa kuzoita kuti mungonzwawo achitaura kana tawana mukana wekuti tikwanise kuzosangana nemwana nekuti ko zvinezvi mwana ari kuda kuoneka kunzi arapwe here tikaona mukana munoona tauya nenyaya yacho pano inini Sokostina nasoja rinosvika kure ndaisi mangu nanonokawo pano kasikai veduwe kasikai musanonoke nekuti chirongwa ichi chiri kunakidza ka munozoya zvino zvapera then Jeffred Chara tichatorindira rindirai munodzifambira zveshuwa racho tizvidza Ana tereka regai ndigogarira pano kwacho shuwa nyaya ngainyatsofambirwa Deni thank you so much shorai vadiwa vatariri ndipo pano chirongwa chedu chasvika patakuchipendera thank you so much tiri kufanana mbe muchisapota chirongwa ichochi pana paSly Media tichidzifambira ende musakanganwewo kunoona mamwe mavideos atinenge takaisa kuYouTube ikoko kune nyaya dziriko dziri kuitika dziri kupisa zonakidza dzimwe dzacho ndo dzatinozoya nadzo pano tichitaura semukomana yeiwe GD6 nyetsende munonyatsonzwa nyaya yekuti chii chakazoita kuti mwana akwanise kufuririka nevanhu avava ndoti futi don't forget to like, follow and subscribe. Ndichikutenda nenguva yatanga tinemi panguva inoshora tinoti chi bye bye mosara zvakanaka ndini wenyu Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 774872063. We are Llama Global. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services.
Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.